Kunyora masong, it's not a joke. Chipo Nkuma. We've worked it as upper side Nkuma. Abatutoze moyo wangu. Kwa nini wacho? Kwa nini wacho chao? But pa social media hapa so vwenyaya hapana na therapist cheti. Pa social media pane inonzi kuair ma grievances ekuti wazvisetera pesi yekuti vanhu vakazokuona une musikana iyeye kana kuri kurambana uri benzi asi kana akabvuma wahwina zviri pa2 chausiri kuona ndechekuti mukomana uyu azviisa paline rekuti vasikana I'm not open for business ndiri waSharon kana Sharon azonyatsomushuwawo kuti hano mukomana anenge apedza atovhenta kuti aida kuita chisuperstar murudo waiziya yekutoti anobatika pada kubatika iyeye bebhi rakatorwa nemufesi wedu ane mari mbichana waiziya saka unoona kuti chinhu chandokwanisa kungoudzawo chinobhohera vanhu vakaseraunda oriano kunze kwangu hapana anomudza chokwadi kwakazara mayesmen anenge achingoti akafunga yafunga hapana anomudza chokwadi iwewe ana mamba wakusiya uchivutadza zvese zvaitwa neSharon waizviziva chavo. Now I'm beginning to understand. Zvese zvaitwa naSharon, you knew all those things. Mukoma pop chain murise, mukoma director murise. Maita sei? Adowagwa. Aiwa ndiripo. Ndambokwira panapa ndikataura same statement ramataura mukoma pop chain kuti dei mangomusiya achema because kuchema kunopedza ma problems akawanda maona. Kweta kuti mangwana amuki futa achichema antomuka ava right but bro unotangidza how do you restart kuchema ndiana noriwenda kuchema bro but chima china kuholda in kuchema ma artist afanoita depression andikunyeperei once you are oppressed waakuita depression because depression unoita uri wega pasina vanhu zviri mupfungwa hazvibude zvinobuda nepai uriano wagona wazviburitsa bro yes. Plus pange pakuda anonzi maashwagandha mino kana uchimaziva ekungoti unongomwa wakoti usazonyanya stress yacho bro pakashata aiwa ashwagandha mapiritsi hazvitombodi mapiritsi izvi my guy mukomana ari kuda bhebhi rake mwoyo wake hauna kuzara kana asina chaari kuda chaari kunidha iclosure pasina closure mazuva achareba iwe unomboziva chinonzi kushayira munhu hope here iwewe wakambotarisa foni yako woona meseji yawasenda isina kupindurwa here wakambona kuti unoivhura kangani wakambotarisa padhoo uchiexpecta ndine request bro ndomboisa volume yesong yekurira background yo tinatsokuiteerera zvinoita here utimbonyanya kuiteerera song yacho vamuronda ndiramba ndogona wangochema ndiri muprofita aiwa dai atochema nemusodzi yeropa chaiyo iwewe yadhi isovhias hapana pangocharambirana nazvo iwewe unotozvisupport ndozvisupporta my brother vasikana these bombo class girls chavanenge vachingoda kudanana naartistika kuti iye awanikwe nemunhu ane mari unomboziva here kuti patii chitima vasikana mabrand ambassador zvezvitirevei zvezvitira kuti chese chaaita bro chinoafecta oriano guy look at maside effects acho unomboziva here kuti dai asina kubatwa musikana achihura dai ano achisekwa nevanhu mukoma popi iwaye makutodhipisa de achingochema zvangopera because toziva kuti mangwana achadzoki futi achichema iwe kejiwanono kana unga achida kutora footage achema kare siye acheme takatombosvika nyarara takatombosvika malevels aya ekuchema aya but tasati tavhura mapeji aya takatombochema handiti ndinotoihwisisa situation yaari right now siye achema hausi murume kana usati wapuwa heartbreak hausi murume kana usati wapuwa heartbreak handikunyepere ende zviya zvokuti kwanzi hakuna murume asingachemi hameno ikoko indotochema guys vasikana ava vambozvinzwisisa handimbokunyepera hapana chinobohwa sekuda nemunhu asingateereri womutsiura nhasi mangwana wodzokorodza womutsiura nhasi mangwana wodzokorodza to hell nepasong yacho